Ataposta ngoma wakuzigona tambirai ikamjija priest asi moyo muti unomera paunoda ndaisaziva kuti ndo zvauchazuva. Why, baby? Why is that one? Hey, baby. Hey, baby. Hey, baby. Hey, baby. Hey, baby. Hey, baby. Inga pae pae, waitondisimbisa baby. Wakazoita ndoda kuziva zvapepi kundinyepera uchindidedza teti zveshuwa haunyari chawaingoda mazipi. Hai bebe, hai bebe, hai bebe, hai bebe, hai bebe, mumoyo mangu ndainge ndada Mary, asi moyo muti unomera paunoda ndaisaziva kuti ndo zvauchazuva. Why, baby? Why is that one? Hey, baby. Hey, baby. Hey, baby. Hey, baby. Hey, baby. Hey, baby. Inga pae pae waitondisimbisa baby, kosha wakazoita ndoda kuziva zvapepi kundinyepera uchindidedza teti zveshuwa haunya